maGlasses. Izvo uyu wobvisa maGlasses emumwe mugoisa tambo imi. Alright. Iwe chitaura iwe uchitenda. Tatotenda. Tadiwa. Anda kuiswa tambo. Ai. Moisa mutambo yachoni. Nditi wosunga suri. Chitaura uchiuchira. Tatinotenda. Alright. Mozombisira tambo anodona. Saka guys ndizvozvo sitakumanya todaenda kumwe. Alright. Bye bye. Say guys, nhasi muri kuona komana nemabhimbo tambova zvedu saka foni yedu yambokadzireka kadzira vanhu vachifona. So ndakambotaura pekutanga kuti maGlasses aya ndakamapuhwa nemunhu wakana wakatina nditi kupa vanhu vanenge vatase vachiti ndikavapa zvinhu vanotengesa. Like I said before, video yakanzeleka. Zvanzi ndezvekuverengesa but hanzi kuzuma ma-words. Then kune zhizhizhi these things handezvekuzuma futi ma-words nechimwe ichi kuzuma ma-words ukuku handizozi kuti vane dambudziko racho rekutekera ndangoti ndo vanhu vandokwanisa kupa vamwe handizivi panhau dambudziko ichi ndo chine maGlasses aya muri kuona ayaya the rest maGlasses zvakare. Saka inini ndaisa disclaimer yekuti maGlasses aya mamwe acho ndeemaziso zvazvaida kuti vange vandotariswa kuti vanokwanisa kuona maGlasses avo kana kuti kwete asi nangovasiyira kuti lese vakanambotenga maGlasses akati vonotarisa pane nhamba dzinenge dziripo maGlasses wondotarisa kuti iripo here kuindira nevana vavo kana kuti kwete wona kutofarira maGlasses ake zvese izvezvo. Saka ndo zviripo ndosaka tauya kuno nhasi kwaGwizhimbi ndokwandiri chibva pane mashedzi aya upi muzikanaka ndombopfeka uri kuzora irini kuzora wayi kuti wane musoro ndo wakatomikisa munhu ungani chicken pox ya ndio aiwa nayo pfeka makuru asi aya akasimba akasimba chipepa chacho ichi one makuru ndevanhu vakuru asi wotongosara nawo wozoshandisawo manditi ndizivi kuti mumwe wakawana here yezi kuti aya madzaya uri kuona here uri kundiona sorry mashedzi anenge 1 pair mamwe aya wona but aya hanzi anoda kuti ndofunga uchiziva kuti batai maGlasses aya hakuna mumwe vanhu vandoziva kuti vanodambudziko rekuti pakuona ndiva nani kushekwe pano. Saka ndachiti dai zvaibvira vanga vaonekwa kuti vanokwanisa kuona zvokusvika papi usai handiti nezvikesi nemakesi achoni chenjera kuti anoputsa maGlasses sesibatamai vabatire zvakanaka mamwe aya ndofunga handizi kuti asi mashedzi here inge mashedzi aya mashedzi aya mana mashedzi oiwe pfekaya asi mafuta muchinawo here mafuta ndinawo izvo chibatawo zve uchindibatsira andaswa tambo kuti vadzorwe toni chitarisa kumberi toni uku kunoku icha manje aya hana kuvhunika here hana kuvhunika asi ndoona kunga lusi akasimba manje ichi ndechangu chemumota ichi oyi rimwe racho muisa mamwe acho natinga anenge ada kuonekwa kuti because mamwe anogona ane maziso mamwe anenge asiri emaziso mamwe kuda ndeyekungoti zuva asangana mamwe ndiwo emaziso asi andaona semashedzi ndeaya neaya batai yangoti wandoziva anoita zvokuti dambudziko nemaziso ndeayo kunyoresai kuti hanzi mutestiwe maziso kuti anogwadza vakazoti kudii hapana mhinduro yavakambozopa havangonyora chete vangonyora vasodawo maGlasses kana wanditsangunorai totenda mashemarienzi murambe makadaro ndinokudzwa izvi izvo uri kuita zvimwe chitaura chatotemaita basa nemaGlasses izvo uyu wobvisa maGlasses emumwe mugoisa tambo imi iwe chitaura iwe uchitenda tatotenda tadiwa
Anoda kuiswa tambo. Aya. Moisa umu mutambo yachoni. Nditi wosunga suri. Chitaura uchiuchira. Tatinotenda. Wait. Mozomisira tambo anodonha. Saka guys ndizvozvo sitakumanya toda kuenda kumwe. Bye, totenda.